ndakafoni waitaronza kunda ibari akusisina achekwa nebanga atofa. Ndipo wakaita sei futi wakatanga kurwisana. Uyu ndipo akatanga anza akambaya, ndipo akatanga kumbaya nebanga. Ndofunga maronda andakaona inini. Ndakaona ronda reapa 1, nere pamusana 2, nere apa 3, nemamwe angari pana apa, nere rimwe rangariri apa. Iri ndakazoita kunzwa kuti nepana apa akabayiwa zvakare, asi iro randina kumuona. Asi pamwiri wake wese ranga riri ropa rega rega. Ndakamuona achivhurwa, asi ndamboona muupenyu hwangu mafiro akaita mwana uyu. Mwana akafa achitambudzika uyu. Ngopa akabva akamubata uyu mukomana uyu, ngopa akabva ukobva vatanga kurwisana. Mukomana wokubaya uyu akakurirwa, then ukabva kwauya vakomana 2 vakabva nemumabhanana. Zvongwani mawiponi vasvika chimutambidza. Saka mawiponi wakamutambidza, mawiponi akaita sei? Ndokutanga vakabudisa banga ringa riri hombe, banga ndiro vakamubaya naro apa. Then abva ati banga iro harite. Ndini abva atambidzwa rimwe raakanotambidzwa ndiro akazomubaya nayo zvakese. Chingamidzai vadiwa vatariri veZimkwit TV, bridging the information gap. Ndino wenyu Clayton Okachoro, the focus finder. Nasi tabuda takananga kubindura kuMashonaland Central pamwe chete neSly Media TV. Ndakamirira simbi yebasa mukomaSly. Muri yeZimbabwe chitiko chinosirisa, chinorwadza, chinokashamadza, chinogura kunorira chakaitika muguta reBindura nezuro, apo mukomana wechidiki ana makore 18 akabaya mumwe wake nebanga ane 17 years mushurume kunge vanetsana maringe nenyaya yefoni. Tatiregai tinge tichita hurukuro nevaishandira kana kuti aive murungu wake, nekuti mukomana uyu ari kunzi aishanda pamagasi. Regai tipinde munyaya tinzwe kuti zvakafamba sei, chii chakaenda nechimwe kana kuti chii chakatora nzvimbo muri yeZimbabwe. Right, ini ndinoitwa Mashonganyika Chamanga. Ndinogarawo pa 1657 namuwanga seko kuchiwaridza. Mukomana nyakubayiwa uyu anditi aishandirawo inini pa business kangu kandinoitwa kemagasi. Saka iye aishandira kuno kuchipadzi, kumba kwa maiguru wangu, kunowa ndiwo futi kwaaigara. Asi kukutanga achitanga kushanda mukomana uyu ndaigara naye kuchiwaridza, achishandawo kumagasi angu ekuchiwaridza. Nokudawo kwokuti tanga tichikurawo kunga business katati tichiita, handiti akazobvawo kuchiwaridza tikamisa kuchipadzi. Saka zvadaro ndofunga ndakauya kuno kuchipadzi kuswera zuro, tingati wanga uri musi wechitatu. Ndizvo uri musi wechitatu ndakabva kuno kuma5 ndikatomuona mukomana akagara ari mukeji make. Taenda kumba tikasvika tikawata. Zuro kuseni ndofunga around kuma12 ndipo ndakafoni waitaronza kunda ibari akusisina achekwa nebanga atofa. Ndimafoni ndakafoniwa namaiguru mukoma mudzimai wangu angagara nemukomana uyu mushure monge ndamubvisa kuchiwaridza akushandira kuno. Ndinofunga ndakamanyawo ndikabva ikoko ndikatanga kusvika kupolisi. Ndichitosvika kupolisi kuchinzi aiwa nyaya iyi yasvika kuno kuchiwaridza police station. Asvika kuchiwaridza police station ndipo pakanzi aiwa mota iri kutobuda iri kutoenda kusini yakutomhanya ikoko. Ndikabva ndabudawo bva ndauya kuno. Mapurisa achisvika ndichisvikawo. Chisvika mapurisa achitarisawo zvaaitarisa, ndikasvikawo ini ndikabvunzawo amaiguru wangu wanova ndiwo anonzi Amai Kamusoko wakachigara nemwana uyu. Vakanditsanangura tino ndozvaitika mwana uyu zvaaita. Iye akabvira zuro, imi makabva kuno zuro, nauyu akabva zuro kumadeko. Mukomana ari kuti akauya akaisa foni yake pamusoro pekebhi yemagasi. Asi uyu kunda uyu anga asingazvizivi. Uyu aitotorawo wifi pa next door. Saka uyu akangosvika akagadzika foni yake, uyu haana kuzviziva. Mukomana apedza basa rake kuma8 akatakura zvinhu zvake akaendesa kupi kumba. Apedza wakomana ndipo wakazoya akati ko iwewe tashaya foni yedu, tasiya foni pamusoro pekeji yako iri kupi. Mukomana akati inini handisi kuita sei, handisi kuzviziva. Ndofunga hanzi wakataudzana kusvika maiguru wangu ati aiwa iwe chipinda mumba. Handiti kana wapinda mumba nyau iyi kana ava vari kuti watora foni yavo vanofanira kuenda kupolisi. Polisi ndiyo inopedza nyaya. Handiti ndiyo vanopedza nawipi ishi. Zvadaro wakavata wachimuka mangwana kuseni hanzi kuma9 AM mukomana akauya zvakare akati iwe wazodini nhau yefoni yangu.
mukomana akati inini apa sha ini ndakataura kuti inini handina kutora foni yako ende pawakaisiya una undiudza kuti ndatora foni yako. Ndinofunga wanenge wakachinjana futi anzi wakachinjana mashoko. Wachinjana mashoko awabva waenda uyu bva agarawo zvake pamba. Mushure mechinguva kuri kunzi kuma 11 mukomana akati arega ndichinochera mvura yekugeza. Handiti saka kwaakati unochera mvura yekugeza amai guru wangu awa wakati iwewe chimira kuenda uku tichazoenda tese kochera mvura. Handiti yanzi aiwa mama rega ndiende kunochera mvura. Uyu mukomana akati aiwa mama rega ndiende chete. Handiti ndaenda kunochera mvura. Paakauya kunochera mvura zviri kunzi iye akauya wakomana wakamuona. Saka pari kunzi wakatanga kurwisana pokutanga. Handiti warwisana pokutanga akakurirwa uyu nyakuuraya uyu. Saka ari kunzi akazodzokera kumba ndo paakanzi akanotora zvakabayisa munhu. Adzokera uyu akaenderera mberi nerwendo rwake rwokunochera mvura. Anochera mvura saka pakudzoka kwake ndofunga ndipo wakasangana panzira. Nokuti pandakasvikawo ndakaona bhaketi ranga ririwo pariri mapushi nekepi zvazviriwo pamwe. Saka hanzi ndipo wakaita sei futi wakatanga kurwisana. Uyu ndipo paakatanga hanzi akamubaya ndipo paakatanga kumubaya nebanga. Ndofunga maronda andakaona inini ndakaona ronda reapa 1 nere pamusana 2 nere apa 3 nemamwe anga ari pana apa nerimwe ranga riri apa. Iri ndakazoita kunzwa kuti nepana apa akabayiwa zvakare asi iro randina kumuona. Asi pamwiri wake wese ranga riri ropa rega rega. Asi paanga akawata pakazouya ndofunga pakasvika mapurisa. Handiti hawana kukwanisa kumuvhura. Isu takasvika tese patakasvika takaona akafukidza gumbezi. Nokuti amai guru wangu pawakasvika pawakaudzwa kuti mwana abayiwa nebanga wakamhanya kuuya kuona mwana. Waona mwana wakasvika mwana wakatoona kuti mwana hapasina vamhanya kumba kunotora gumbezi vamuvhara negumbezi. Zvokuti mapurisa nesu tese takazosvika akafukidzwa negumbezi. Asi pakasvika mapurisa hawana kukwanisa kumuvhura. Wakazomirira CID rakaenda kunotorwa ndo rakazomuvhura. Ndo patakazomuona kuti mwana abayiwa apa neapa neapa neapa. Asi kubva kwaakabayirwa akamhanya ndofunga distance pane distance iripo yokuti tingati almost 20 meters kubva papo kusvika kana kuti tingati 15 to 20 meters kusvika paakabayirwa. Kusvika paakafira paakabayirwa patakabvira kuona ropa kwakune mapushi nebhaketi nechi. Saka zvadaro ndo patakazonzwa kuti panewo akapawo umbowo kuti aiwa paitika zvini ndazviona. Handiti saka isusu pokutanga ininiwo pakazowanikwa banga paniti aiwa akanda banga apa ndandisipo ndandatiwo kwakatangira kuitika zvinhu. Asi banga ranga riri pedyo nepaakafira. Zvabva kudaro papane scissors yakazoonekwa pakauya maCID wakumupidigura. Ndo madhuru andakaita zvikatorwa nemapurisa wakazvisa pai mumagurovhosi. Mwana takamuonawo chokwadi mwana akabayiwa akafa. Afa kudaro tikabvapo hama dzake ndakakwanisa kuwanawo ndakafonerawo hama dzake aiwa ndikataura nawo wakauya wakati aiwa regai tichiudzawo vamwe vari kumusha wakauyawo nhasi kuseni. Asi zuro zvadaro takakwanisa kuti inini nemwana wangu firstborn yangu anenge mukomana anomaneja magasi iwayo amane anonzi Maloni Chamanga. Mwana wangu ndio firstborn. Zvabva kudaro takamutakura nemapurisa. Mapurisa apedza zvese takamutakura ndikaenda kunomusiya kumochari Pindura. Zvadaro itakadzokerawo kumba tapedza izvozvo. Zuva ranhasi kuchiedza kuchichena ndofunga ndasvika kumba kwana sekuru wani umukoma wana Kundai wanoitwa kwamunoti. Ndikasvika ndikawatsanangurirawo nokuti zuro takazongosanganawo mapurisa ndanzwa kuti mukomana uyu azobatwa aita mhosva. Ndikangosvikawo ini handakwanisa kumuona. Ndipo ndakasanganawo nababa womukomana womwana akapara mhosva nehama dzemukomana nyakubayiwa. Asi ana sekuru wake wazouya nhasi tasanganawo nawo. Ndasvika kumba wasangana wakaendawo kupolisi nana mama wake. Right. Zvabva kudaro ndazokwanisawo inini semunhu aindishandira semushandiro ndakwanisa kusanganisa ana sekuru wemufi nana baba womunhu abaya.
akabaya akauraya munhu akabaya. Zvabva kudaro ndinofunga wazoti uyu ana sekuru wazofonerawo kune mukwasha wawo nokuti kwaaigara ndekwaana sekuru handiti. Asi kumusha kwawo kuChipinge ndokumusha kwababa wake. Iya zvichirehwa zvinonzi baba wake wakashaya handiti. Baba wake washaya asi akazouya kwana sekuru handiti. Auya kwana sekuru kudaro ndopakandichi ndokwaanga achigara kusvika azouyawo mutauni takugara naye. Saka anga ari mumaoko aana sekuru wake asi ana baba wake ndokuChipinge. Saka ndawasanganisa wakaparirwa mhosva, ana sekuru wakaparirwa mhosva nana baba wemwana wakapara mhosva ndawasanganisa. Saka ana sekuru awa vazofonera wakwasha wawo kuti ndozvaitika todii. Tadaro ndofunga wakwasha wawo wazowana ananya kuparirwa ana baba wemufi wazotaura kuti aiwa ananya kupara mhosva wauye kuno kuHarare titaurirane kuti tichabva papi tichienda papi. Ndopatasiyira ndau kutaura kwandikuita. Asi mungati mane nguva yakareba zvakadini mushandidzana naKundai? Kundai ndakabva kushandidzana naye kubva gore rapera November December. Mungati maishandidzana naye zvakadini uye zvekare Kundai anga ari munhu akaita sei? Kundai munhu aenda kuchechi handiti. Anga asinganwe doro, anga asingaite zvemadrugs. Munhu aenda kuchechi. Asi munhu aishandidzana naKundai guhu rasvika ndochitiko chaitika ndopatatiswa naNyadenga. Zvakakusvitsai papi uye nhasi muri papi nechiitiko ichi? Chiitiko ichi chiri kundiremera ende chiri kundirwadza. Chiri kunyanya kundirwadza chinhu chimwe chete nokutiwo Kundai, kuti inini ndizotiwo Kundai pane zvakandiudza muupenyu hwake. Haana kutanga kuudza ini, akaudza mwana wangu last born yangu inonzi Munashi. No, ndiri kugara so asi tikati aiwa ndikataura nemwana wangu ini first born Malone. Tikati shamwari uri kuona paka business aka handiti uyu ari kuya chitandara papi pano handiti nokuda kwokuti iye Malone mwana wangu ishamwa sekuru wako. Pane vasekuru wako anoshanda asi kuzoti mutauni chicken market kuti chicken in shamwari ya Malone handiti ndi sekuru wako Kundai wakauya waiswera wese achiuya wachiswera ipapo. Ndikati iwewe zvawoita handiti iwewe chitora mukomana uyu handiti. Ndakamutorawo ndikamubvunza zvandakamubvunza ndikati aiwa zvawataura izvi ndazvinzwisisa. Uri mwana ende wataurawo zvawataura. Chiuya iwewe upinde papi apa. Iwewe mukomana chibva apa chitsvaga zvimwe futi zvokuita sei zvokuita handiti. Unokwanisa kuvhura imwe page. Chokwadi akaita seizvozvo Kundai. Ndikati Kundai uri kugara nani handiti. Pokutanga akati akugara nasekuru. Saka sekuru awa tazonyatso kunzwisisa ukama hwacho kuti mwana mudiki anga asingakwanisi kutsanangura ukama hupi waitogara naye muzukuru. Iye ndiye anga atori ani sekuru handiti. Saka zvabva kudaro ndikati iwewe uchienda kuna sekuru wako chandiri kuitira kuti ugare pano 1 hazviti kuti wapedza basa na8 wotanga kufamba kuenda kwapfugare usiku. Vanhu vafunga kuti une mari vanokukuwadza handiti. Chatichadya pano ndo chauchadyawo. Chokwadi takagara naye zvakanaka handiti. Tagara naye zvabva ipapo pane takazovhura imwe page. Mukomana ati arega ndivhure imwe page akavhura. Akabva ipapo futi akaenda handiti. Abva ipapo ndipo akazoti rega ndivhure imwe page kuno kuChipadzi. Ndipo akazonzi aiwa saka iwewe Kundai chienda kupi ndiwe senior chienda kupi unoziva zvese zvinoita sei zvinoita. Chokwadi akauya kuno ndofunga anga ane 3-4 months ari kupi ari kuno. Kundai aingoti chatadya isusu ndo chaidya chadyiwo akuno chadyiwa namai guru ndo chaidya. Kundai ukaona kamari kako uenda kuona mama kupi kumusha. Ende ipapa anga asina mazuva abva kuona mama wake. Achisvikawo ndo pakasangana netsaona dzipi zvikapararawo. Vakandirwadza nokuti wo ndaifungawo kuti ininiwo iri ruwa randikudiridzira ichi handiti. Zvandiri kudiridzira ruwa iri parinokura richazofamba chitaura kuti ano apa ndo pandakabvawo napo. Ende paruwa iroro inini ndaiwanawo something nokuti kushanda kwaiitawo ndaiwana ndaibenefita. Saka taisheyana achindishandira achiwanawo zvaanowana ini ndichiwanawo zvandinowana papi paari. Saka handingati inini ndingati ndiri murungu wake asi taisheyana kuti iye akawanawo neni ndichawanawo. Saka ndo mashandidzirana taita naKundai. Tanzwa muchitaura kuti pakaonekwa banga pedyo nepaanga ari painga abayirwa. Banga iri ranga rakamira sei uye ranga rakapinza zvakadini? Regai ndirewe ndichidai. Pakawanikwa banga nechigebeshi. Ini ndandiri kumhiri uko
kwakatangira chi hondo iyi na officer. Izvi zvese ndakazosvika zvaita seizvi zvaonekwa nokuti ndaitobatsira mapurisa kukondura vanhu kuti wasauye wasatsike chi brati. Asi taonawo nhasi panga pachiitika ma-indications. Panguva yekuitika kwema-indications panonzi pasvikawo nyuchi. Zvakusvitsewo papi? Inini regai ndirewe ndichidai. Ndangonzwawo ende ndangoonawo vanhu vachimhanya. Kuti nditi ini ndadziona nemeso angu. Ndingakunyeberei. Asi vanhu vangoita sei? Vangomhanya. Ndikanzwa kuti nyuchi. Saka kuti ini ndadziona kana ndaita sei ndinganyenda. Asi manzwa shoko iroro zvakusvitsewo papi kuti pakwanika nyuchi pari kuitwa ma-indications? Zvinhu zvandibata kuti chii chaakuitika papi pano apa taparadzwa. Hatisi kuziva kuti dziri kubvepi. Kwadziri kubva hatisi kuziva kuti dzabvepi. Asi sechitiko chinorwadza chaitikawo kwamuri uye charwadzawo mhuri yeZimbabwe, charwadza vagari vemuchipadzi, tine chitiko chabva mukuitika munguva pfupi yadarika yemwana uyo akaonekwa zvakare akafa kunonzi kwaGarati. Ende kufa kwevanhu kuchienda mberi muguta reBindura. Mungati kudini uye zvakare matanho api angange achitorwa kuti zvinge zvichipera zviitiko izvi? Regai ndirewe ndichidai. Chiitiko ichi zvinenge zvatinyanyei kuitika. Rufu rwevanhu ende ruzhinji rwacho taakugara anditika pachiita dambudziko rekuti panogara pachiita noise anditi. Saka kuzvikontrora kwacho ndiri kuona kunenge kuri kutinetsei nokuti kudai kwanga kuri nyoreka kudai zvinhu zvakapera izvi. Asi anditi tine nhau ende dambudziko nhau yebongozozo riri kuitika iri hatisi kuitwa nevanhu vakuru kana kuti eji yangu inini, ndiri kuitwa nevana wechidiki. Tasemone wauraya nawo ma17 years. Ende kana mafire akaita kana pandakamuona achivhurwa handisati ndamboona muupenyu hwangu mafire akaita mwana uyu. Mwana akafa achitambudzika uyu but akabayiwa neeji yake handiti. Saka chiri kuitika apa wana vari kukura pari handisi kuziva kuti kudhakwa here kuri kukonzera kuti utadze kukoshesa upenyu hwemunhu manzwa. Saka ndiri kuona kuti ende vanhu vacho vari kuzviita havasi vanhu vanoenda kuchechi, vanhu vanodhakwa chete. Kana akaurayiwa akaura nyakuurayiwa anoenda kuchechi, ndisingaziva vakaurayiwa kuti vanoenda here kana kuti havaendi. Saka iroro idambudziko rekuti hurumende kudai yatotora matanho nokuti vanhu vari kupera ende vanhu vari kupera vacho vana vadiki. Nokuti mukatarisa pandiri pane ini ndotaura ndine 52 years. But ukaona mumwe mwana ane 23 years akutoita kunge mukuru kwandiri. Asi mimi mungati uyo anove mupari wemhosva kana kuti anove mhondi maimuziva were? Inini ndingarega ndirewe ndichidai. Inini handigari kuchipadzi handiti. Asi musi wandakauya ini ndakamuona anga akagara iye neshamwari yake. Uyu mufi anga akagara mukeji akagara pamusoro petengi. Vanhu vokuti ndaingouyawo ndikasvikawo ndowaona kuti ndizobvunza kuti ndiani uyu handikwanisi kuita sei. Asi tichiziva mumakare tichiri ana adiki isusu kune imwe shamwari yekuti wakauya nayo pamba vanhu vaitozva kuti shamwari yako handidi kuiona. Muchimuonawo imi maimuonawo semunhu akaita sei? Right. Takatarisa vakamutarisa ndinofunga mese mamuona pauyu makamutarisa taiona makamutarisa ifunga kuti munhu akanyara munhu ari quiet. Asi zvine zviri pai mupfungwa dzake ndasikazivi kuti ane pfungwa dzipi. Nokuti munogona kuuya kwandiri handiti ndokutaura ini kuti inini izvi handidi izvi handizodai izvi handizodai. Asi zvine zviri mukati memwoyo wangu nehunhu hwangu ndogona kuurayira vanhu 10 handiti muchingoti aiwa waiwa neta noidheri waindi vanouraya but ndiri inini muchitaura kuti aiwa uya adaro uya adaro. Mushure mekunge abaya mukomana uyu amusvitsa parufu iye akazoitawo sei? Akamira here papo kana kuti akazotsvagwawo nevachengetedzi vedu vemutemo? Iye paakaita mhosva iyi akabva abuda paatiza. Saka zviri kunziwo iye akabva atiza akazowanikirwa kunonzi kwaChakonda akazoenda kutorwa nevabereki vake kupi ikoko akauya nayo kumapurisa. Ndio manzura andakaita. Kureva kuti anga atiza? Anga aitiza. Patojaira ndo zvavatori ndo mabasa yavo vanotoita nekuti vanotemba maupeni anenge anayo vanenge vane mateza zvichii zvakasiyana siyana saka ndo zvavanototemba vanavo.
Panyaya yekuti uyu paainge achiteverwawo imi manga muri kumashure kwakewo muchionawo zvainge zvichiitika upi nyakupondwa naye nyakuponda vakanetsa inhau dzefoni dzavakanetsana then mukomana atoti gaya uyo achere mvura mvura inonyanya kuda gadhei apondwa mukomana auyo anochera mvura mukomana akatovaona paground panotambira vana bhora akabva anzvenga nerodhi yabva asiya rodhi paakaona mukomana wewo akanetsana yabva asiya rodhi yabva aitoti anzvenga asikazoti kwanga ari kwacho kwangu nevamwe vakomana vangu varipo ndopakamubata uyu mukomana uyu ndopaakabva ukobva vatanga kurwisana mukomana wokubaya uyu akakurirwa then ukobva kwauya vakomana 2 vakabva nemumabhanana zvangwani mawiponi abva svika chimutambidza saka mawiponi vakamutambidza mawiponi akaita sei nokutanga vakabudisa banga ringa rihombe banga ndo vakamubaya naro apo then abva ati banga iro harite nodini abva atambidzwa rimwe raakanotambidzwa ndo akazomubaya naye zvakese sakura kuti uyu ndiyega rumaoko emapurisa vamwe vacho vanokwanisa kunge vachienda mumaoko emapurisa vana vagara itori gurupu ravo vekuti vakamurova anonazotaura mwake nonzi tinotenda mukodzo ndikutaura ndiri kubhindura kuchipazi the community is still in shock nechitiko chakaitika nezuro musi wa4 September chetu mateenagers vakabayana nebanga zvinhu zvatisingatarisiri community kubva kuvafana vechidiki vakadaro vachitenge chiona kunge vane bright future nanhasi we are still in shock but vese tinongozira mumaoko waMwari. Dambi rangu ndeyekuti kune vechidiki kana tatadza kuwirirana ngatiendei kuma-relevant authorities angave mapurisa kuti tibatsirikane because this is a silly issue iri kutaura about phone uye my appeal is to the authorities kuti dai muchipazi mambo yetikupatrol nemacampaigns about crime and drug abuse. I think pari kuda solid plan and action because hatina kana a week the community is still mourning kuuraya kwakaitwa mwana ari grade 7 saka community yedu iri kungoramba iri mumaronda ingatizoti maronda acho iwayo anopora sei. Tanzonzi pauzoyo nyuchi panga paitwa ma-indication nemukomana mazvigashirawo sei? Information iyoyo ndangoinzwawo but pandasvika zvanga zvatoitika saka ndina umbo stereki nenyuchi dzasvika ndangonzwa pandasvika kuti ndo zvaitika. Isusu sevagari vemubhindura tarwadziwa nechiitiko chaitika. Tinokurudzira kuti vanhu vasatora madrugs because ndozviri kuzolidha vana vechidiki. Ichiitiko chaitika panapa chekuti munhu azourayiwa nenyaya yekuti vana vanotadza kuwirirana vanova vari vana vadiki. Tinongoti ngavasatoravo madrugs uye ngatizvidzorei nyaya dzehasha. Samazuva ese mhuri yeZimbabwe chiitiko chinorwadza, chiitiko chinosiririsa ichaitika kuna Chaminuka. Vanoziva vanoti nekumabanana mukomana anzi akabayiwa. Paakabayiwa akazama kunge achitiza, akabayiwa pakawanda mhuri yeZimbabwe sezvo achitaurwa nemurungu wake. Tirikungoti mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza muguta reBhindura. Munguva pfupi yapfuura muno muBhindura kune mwana uyo ainge achidzidza pachibhindura primary akawanikwa zvekare akashaya, iye ari kunonzi kwaGarate. Tingokurudzirana kwose kwatinenge tiri kuti kana tinge taita matambudziko ngatizamei kuti tinge tichitaurirana uye tichimapedza zvakanaka. Asi mhuri yeZimbabwe zviri kunzi mukomana uyu aigara kumadziva kunonzi kuchevakadzi nyakupondwa. Nhasi taona Chaminuka street akazara zvekuti pamba chito anonzi ma-indications. Mapurisa edu kana vachengetedzi vedu vemutemo veZimbabwe Republic Police pamwe chete nematikitiva homicide vanga vachiita ma-indication mukomana uyu vachitsanangura nokuchii chakaenda nechimwe kuti chii chakatora nzvimbo. Mhuri yeZimbabwe change chiendera mberi chikupai update nyaya iyi painenge iri mumatare edzimhosva kuti ko zvakafamba sei zvii zviri kuitika nekuti nyaya idzi dzanyanyotekeshera. Vana ava vanorwadza vana vechidiki atinoti ma-teenagers pachingerengere kana kuti pachirungu. Ngatisangane muchikamu chinotera mhuri yeZimbabwe Sly Media TV pamwe chete neZimquick TV.